Newe, ukaona ukarara pasi pemucherekecha. Pamucherekecha. Wanga ukarara pasi kana kwamira. Vakatorara amai ava vakatobata gotsi, baba ava vakatoisa mburo yavo mukati. Kasi mama kasasikita iti mukati. Ndandikaisa kasikita iti kuti kana kuti ndakakotama kuti ndisazoonerwa chi. Vachitochera mvura hayo musoro wanyinda ndiri kukuyo musoro wakakotamira zvako. Isire mombe dzake. Sekunyenga mukadzi womunhu. Iwo hauna kuona mbichana kana kufungidzira. Wakaona zvakakwana. Yakanyura ende hapana akanditiza. Isire mombe dzake. Zigo platform inonzi. Inonzi Zigo. Ziggy. Izigi yakawedzerwa ka O. Alright, Ziggy. So oko Zigo. Mava upi hapo mane? Nyamadomo. Akafika nyenduka. Yomukadzi. Nyamadomo edo. Yomukadzi wawo. Ana mai mbende kuseri. Yocho baba. Yoshikira nya kuti zombera. Tauri nya. Bana sabogera. Sabari. Ha? Ari. Yo gara. Ore. Mukadzi ndo. Awasi wangayinza aswe kudarira. Yo taura nya kwa kumbata futi ndio pira da. Pamusoro ichangama. Pane murume aripo akaona murume akarara nemadzimai angu. Saka ndiye anokwanisa kustarta nyaya kuenda kumberi. Baba mimi. Nyaya yechikomba haifungidzirwi. Uyu chikomba chemukadzi wangu. Akabatwa akarara nemukadzi wangu. Simple as that. Isu titogrilla munhu wedu. Chete. Alright. Ichika ndikutaurira nyaya yako. Uyu akabatwa akarara nemukadzi wako ndizozvo. Ari kupi witness wako? Aripo. Ngau. Alright, Shamani. Wati tsanangura nyaya yenkomana. Murume uyu namai ava ndavabata vachinyengana. Inini ndakamuka makusendi ndichienda kusiri kuti hapo kunotengesa madomasi. Ndabva kuti hapo kunotengesa madomasi, amai ava vakava vachitsvaga murume uyu. Vamusvika asipo, mukadzi wangu anga apindawo muvhireji achitengesa madomasi. Vavandibvunza amai ava kuti mambonawo babawo pano here? Ndakati aiwa, ini handina kuita sei kuvaona. Zvakanziwo ndakati handine madomasi panapo. Mukuita dola mangani? Ndikati mamwe aita $50 mamwe $20. Vauya pamba, vaona madomasi. Zvakachinzi manje mari yenyu inogona kuita 2 weeks kana 3 weeks. Ndakati kana zvakadaro hazviite. Kuti ndizoudza amai tunga kuti mari yekuna mai Gripa inoita 2 weeks 3 weeks hazviite. Vati alright. Zvakanzi kababa ke apa akagare pamba. Ndakati imi kuti kababa ke apa mukuziva here kuti murume ane mukadzi wake ari kuHarare. Ari kutoti baba vari kupi? Vari kumba. Zvakanzi kababa ke apa akagare pamba. Dai zvodai ndanika foni kangu ndaita sei ndamufonera. Ndakati alright, wapinda murodhi patatungamidzana iwo achienda kumba, ini ndichienda kutsime kunochera mvura. Ndichibva kunochera mvura ndikaona baba wana amai avauya vakatungamidzana. Amai vari pamberi, baba vari mumashure. Wabva wasvika pamba, baba vakamira mumuchengo wekicheni yavo vachitarisa inini. Amai abva watendera kuseri kwekicheni. Ndibva ndapinda mubhani kunge ndisina kuvaona. Ndapinda mubhani, ndibva ndakwira matezi. Ndichinama zvangu chibhani rangu. Ndizoona amai abva wapinda pamberi, baba abva watera mumashure. Vadzika nerodhi kwatienda kuchera mvura. Vanodzika kwekuenda kati uyu murume uyu zvaari kuita nechemwoyo mangu zvakadhakwa. Uyu murume akanga ambonditaurira mashuke kuti shamwari uyu murume uyu ukuonawo sei nekuuya kuita mukadzi wangu achitora mumbe kunoko. Izvinozvi mukadzi wangu akuita nharo dzokuuya kunoko. Ndokubva ndateera vanhu ava. Shuwa vanhu ava ndakavasvika vachinyengana pasi pemucherekecha. Ndobva ndavaona ndakati murehwa zvakanzi bhoere baba atunga. Ndobva ndakrosa ndatodzoka kumba. Ndichisvikawo kumba ambuya wangu namadhamu. Madhamu wakati uya naambuya wati ende hande motora madomasi akaita sei akatsemuka kumboko. Pandauya ndichibva ndamhoresa ambuya wangu ndikati amai mwana padhoni ndamubata nani naamai Agripa. Ndatotera kumashure kuda kuenda kuzvitaura kumba kwavo. Ndobva ndateera mumashure amai vakamhanya kumhanya. Ndakatera ndina kana kuvaona murodhi. Pandasvika mumba pavo vachingondiona ndichiuya nini bva wabata bhaketi bva waenda kumugodhi. Bva wanditi baba atunga uyai kunoko. Bva wasvika kumugodhi.
vakatanga kuchema vachiita chitiniso vati baba atunga please musataure nyaya iyi tataura nemukomana tinokubhadharai Wasati kuseka. Alright. ndataura nemukomana tiita sei tokubhadharai mukuda mari ndakati imimi mungade kundipa mari zvakanzi aiwa taurai baba atunga ndikati ndipe 150 zvakanzi haiwanike zvakanzi alright tichaita sei ndichataura nemukomana bvavandipa zvakanzi ndinozi mari iri mumba mazuva vaitengesa petro handikwanisi kukupai mari yese iyoyo ndavati ndipei $10 zvangu ndimboita sei ndimboenda vakanditorera muriwo wechifodya bvawaisa mubepa rechingwa bvawaisa $1 pakati zvakanzi vanhu pamba panapa vasida kuti vazone ndikupa ichi mari ndokubva wandipa bepa rechingwa rine muriwo mukati $1 pakati ndobva ndasangana nemurume uyu achibva kumasimbi kunotema huni pamahovhoni ndakabata muriwo wangu handina kumutaurira akandibvunza kuti ko murume uyu wambomuona here ndakati ndamuona asiko bva ndakwidza bva ndaenda kumba vandasvika vandapa madzimai yangu bepa ndikati ndo mari yandapuwa naamagripai zvakanzi oraiti vataisa mumba uyu vandaenda kumba kwake first time vandasvika vandagara ndikati mabi yangu achataura akutondibvunza kuti koiwe wandibata sei ndikati ndakanchikuonai vandadzokera kumba vandadzoka ndikati koiwe saka udo ndingonyarara here nyaya iyi vanditaurira iye kanditi enda kushopu wamaiprogi unopiwa 3 masupa vandasvika kushopu wamaiprogi vandapiwa 3 masupa nefodya ye 50 cents vandauya vandagara vandisira musha wake murume uyu abva aenda kuharare ndokubva azobva kuharare zvakanzi baba atunga ndida kuti iwewe tiende kurukwawo kune mari dzangu dziri kokoko pane vekutanga wanga wane $3 iyoyo ndo yandikatora $17 handina kana $1 andikapuwa kupi vandauya kushopu kwangu $25 kwamai chimoto vandashandisa $12 imwe $3 yacho ndini ndaitora zvangu achichenderwa airtime yemazigi vatatenga fishi vatanobika pamba pake nemurume vaitofonera navanhu ava kubva musi wa8 April kusvika musi wa15 vanhu ava vaifonera navo uyu mukadzi achibvunza kuti ko baba watunga wazovaita sei zvakanzi ndinawo ndovasota tiine mota yasisi wake achitora achinitora inini nemwana wangu tichitoenda kushamba handiperekedzi tikuenda kuwadza naye nditora mwana wangu amai mwana gadzirai mwana tiite sei tiende tichifamba nemurume uyu murume uyu ndiye wega akazouya kumurume uyu kutaura kuti zoni inini nemukadzi wangu ndiri kufamba ndichiudza vanhu murume uyu akandibvunza ndikati no zvinoda iye neni nemadzimai yangu toita 4 ndabva ndadzika kushopu vandabvunza ndikati nai varume zvinoitawo here kuti munhu wandabata achinyenga mukadzi wemunhu otaura inini kuti ndiri kufamba ndichitaura izvi iye akunoudza muridzi wemukadzi waakanyenga ndokubuda kukazoita nyaya ipi iyi uyu akabenefita pachinichi but the bottom line mama waikuno wemugara wanditaudza munomuziva kumuziva umuraini ndomuziva bati zvekudana naye handimuziva mari zvekudanana naye handimuziva ndongomuziva zvemuraini zvemuraini ko varume venyu vakambobvunza here nyaya yekuti mubvunzi muri kudanana neni kundibvunza vakandibvunza mushure mekunge uyu afamba muraini achishedzera muraini rese achifamba muraini achishedzera ava ndokuzobvunza kwavakaita vakatanga kunobvunza uyu handiti uyu bva aramba kuvaudza handiti abva vazouya uyu bva vazobvunza futi uyu handiti uyu abva azovaudza bva vazouya bva vabvunza ini ndikati ine handizviziva pamakanzwa imimi kuti uyu ndosara kutaura makaenda nomuripotera kuna sabhuku kuna sabhuku makaripota msitukudii tikati uyu ari kutipomera nyaya ndisingazivi naisabhuku makaripotera nyaya ishuwa takaitambira akatanga kuya ndile mukomana ndobva asvika kwandiri zvikanzi ndauya mukomana uyu tunga waya kundifamba achindidaidzira muraini kurara naamaya saka ndikukumbira kuti mundibatsire mundigadzirise ichi ndibvunzanisi shuwa ndakavadaidza ndobva tavagadzirisa kudaro uyu akazouya tadzanyora maminitsi nevatanga vanga varipo watati po 7 makomiti edu nevamwe vanga varipo uyu ndobva ambora achita no ndachifomera chi nyaya nekuti ini naiti ndiba matoke
Tavarati manje iwe kana wadaro iwe waikanganisa. Saka nyaya yako yetila kuti tiendese futi paruzhinji. Ndowandazoenda futi kune mbi yangu sabhuku mbi yangu ati shamwari ndanyaya yekutaura panapa uye akuramba kuti izvo zvaakubvuma kuti uno munhu ndakamubata. Sada kuti maminutes yapinde umwe chete. Kama taizoigarisana uno sabhuku wangu mbi yangu. Taigadzirisa pai uyu ndipo akasvika kuti no pai uyu akandivhara. Akandipa mari. Inini munhu ndakatomubata. Tikati zvinonyaya kana maida iso yakutoda kwamambo isusu hatichaikwanisa kuigadzirisa. Saka tichienda naye kwamambo. Yabuda kudaro uyu ndo wakazobuditsawo foni kuti inini ndinombowo foni. Takati manje kana nyaya yenyu yasvika ipapo isati chaikwanisa. Foni iripo changani. Mukadzi wako ari kupiwa. Mafambira zvakaita. Mukadzi wako ari kupiwa. Maitiwe. Akauye kuno. Message yachiri pa. Aiwa pakatanga kunetsa nyaya yemaline akabva block. Block nani? Foni inini madzimai akazongonditi maline abloka ndakabva ndashaiwa kuti maline acho abloka usei. Ko message yachiri mene. Aiwa muna mamessage mufoni. Foni yake ndeyani? Foni madzimai angu akapiwa foni nemurume. Takatoya naye kumba takawadzana kuti foni maipiwa sei chichi. Pandazongozvinyararawo. Timbomira ti. Iwe muri dzofoni. Foni ndini. Ukaenda sei? Mira tuwafamba naye zvakanaka. Amani. Pamusoro. Momirai dzaka chiri kukubvunza. Ndimi makapiwa foni nemurume. Foni ndikaipiwa ndichinzi ndinopa Ndobva maita sei? ndabva ndasvika nchivapo musi wacho wandauya nayo Zvaita sei? ndo taitoishandisa nelaini ravo ivava rebhati. Makaipiwa before masangana. Isusu zvataita tinoifudza mombe dzeava. Tati makaipiwa before kusati mabuda nyaya yekuzoanesa. Naye iwewe uchitambira foni wakanga wakumbira foni here kuno? Andinobvira ndakupa musoro ichi. Andinobvira ndakumbira foni. Foni ichiuya ndakatoita ndine kubvunza. Ndakatoita ndine kubvunza madzimai angu kuti ko foni yabva kupi? Zuva iroro raita sei? Rayasvika. Madzimai angu akatomboita kukakama. Wazotaura zvakanzi ndaipiwa kwani? Kwapadoni. Hatimapaona. Ndakati wapiwa sei foni? Hatimubabata kanyatsoteresai. Wapiwa sei foni? Ndakati zvakanzi zvoni foni ndangoiona yakadona pai pavhuranda. Vandabvunza kuti foni inoshanda here? Zvakanzi zvoni foni inoshanda but panapa hatishandise tumbudzi. Ndo mapinduriro statement rako achinitaurira asi nhasi wakutanzi zvoni foni ndakapiwa ndini. Asi foni yange yaitoiswa pin iyo. Yaiswa pin nadzimai foni yandapiwa inini vachisa pin ndio vachishanda. Maisire pin foni yako muri. Pamusoro. Foni yanombobvira yakaiswa pin. Foni iyi. Murume ndowenyera. Toda kuti chokwadi. Chokwadi. Foni iyi handidi. Muridzi wemombe akati ndikuda kukupai foni munondipirawo murume wenyu kuitira paanenge achivhura mombe dzangu ndiri kuHarare. Handiti. Mundiye ndichita ndichifona ndichiti mombe dzaenda kuDB here dzavhurwa here. Handiti. Ndichibva ndasvika musi wandapiwa foni ndomusi wandikasvika ndichitambidza vapi? Makavaudza here mashoko akataurwa nemurungu kuti murungu wenyu anga achiti zvakati. Ndakavaudza kana iye murungu wacho akavaudza futi kuti foni yauya kumba kwako waiona here. Vakatotaura after 8 days kana ana baba vangu vari kuzviziva nyaya iyoyo vakatosvika vachiitaura. Ana baba wenyu vaizopinda sei pakupana? Aiwa ndikutaura payanga yazotaurwa pacho ipapa payanga yazotaurwa ava vakatosvika vakataura kuna ana baba vangu vakati munhu zveshuwa foni iyi akatozosvika akataura kwandiri. Handiti kuti foni iyi ndakakupa kuti uite sei upoto uchindifoni apa ndiye ndiri kuHarare. Engere machecks and balances. Aida kuzva murume abude. Newe ukaona ukarara pasi pemucherekechi. Wanga wakarara pasi kana kwamira. Vakakarara amai ava vakatobata gotsi baba vakatoisa mburo yavo mukati. Sorry amai musi wabatwa varume venyu vakakuudzai kuti kudii? Nyararaika makaseka munyarara. Musi wa18 March ndatobva kutengesa madomasi zvawataura ndisvika pamba ndina mai ndaperekedza mai. Pamusoro ndichisvikawo pamba musi wa18 March
ndichisangana varume vangu vachibvunga nemasoro achibvisa masoro ndikati ako imi tsine dzamukubvisa zvikati mashura ndaona maegripo chinyekana bau nabamofi ndikati ako zvakaoma ko chii bva ndangonyarara temvata rege ndivatevere bvatevera ndokwakaiwo nemuri wechifodya une dhora pakati ndikati dhora riko zvikanzi ndapiwa namaegripo atochema watoti please musataura tikangoda zveshuwa tikataura tinoputsa musha muviri ngatite sei ngatingonyararai ndikazoshamisika musi wa23 April ndiri kunzwa nzanzi nyaya yakuenda kudare bamovhin waenda kumba kwavo waenda kuna bagripa vakanoti hanzi izvo inini nako vano varume wangu avo tiri kufamba tichitaura kuti baba agripa baba movhin amaagripa wakabatwa wachinyika ndikati koyazvinzwa kunani ini nandisi kuenda kumba kwemunhu handiende kumba kwemunhu avo vakaudza kuti chinondiva ndikuda pana baya ndudzi kana bati unoenda udzawo bagripa kuti ina handikwanisa kuti titaure nyaya tega uye kumba kwangu nemukadzi wangu tese titaure nyaya musi wa23 March akwira dare bvaenda kubvawo varume wangu aindokubvawo bvasvikobvaudzwa nevamwe varume zvikanzi nyaya watanga imurume nyaya yakakura iwe murume webatunga pawakadhakwa zvekushedzera zveshuwa zvekutaura namai wakashedzera wakatotaura kutoti inini baba bamovhin namai agripa ndikavabata vachinyengana pasi pemuchekecha musi wa18 March wakapfeka skin tight yawo yegrey yangu wakapfeka inhandiro chandikabata murume wangu hana chaakabata uka kune nyaya yekuti anga asina kuti asi hana chaakazokuti andobatwa chinhu bvasiyana nazvo skin tight yenhingera iripo skin tight iyoyo amai une skin tight here iri kutaurwa egrey ndinayo asi yakatorwa neapo aiwa ka munayo here yakazotorwa after nyaya idzabuda yakatotorwa musi wakarambwa nyaya nababa a kasi munayo kaskin tight egrey ndinayo mamira ipapo skin tight inogara pai skin tight inogara mumba inopfekwa pai inopfekwa mukati munhu ari kufamba apa anogona kuiona here iyo inooneka kupfeka kwamungaita kuinooneka aiwa ndandisina kupfeka mapfekero andikaita ndandikapfeka sketi yangu pfupi inopfuura mavhi haipfuure kasi mamakaisa skin tight mukati ndandikaisa kaskin tight yekuti kana kuti ndakakotama kuti ndisazoonerwa chi endai munosaina apa amai tingaramba chita mukurukwana toda munhu akatsikama endai munosaina aya madengera aya ndestatement rekutanga vandapuwa huku ipi iyi takatoenda musango tiri 3 zvakanzi uyai kuno kuvarume zvakanzi shuwa baba atunga iwewe ndiwe uchazoudza mukadzi wangu iwewe nemukadzi wako ndiunozodzidzisa mukadzi wangu zvaasipa kuzouya kwachaita huku iyi ndakatoramba ini ndikati handisi kuda zvokubhadharwa zvakanzi nababa atinasho vanga tinawo zvakanzi tsana toda kuti mi mupuwe huku akati $10 zvakanzi chiwapa huku 2 kuti tsana musarambe muchitaura chi mashoko api baba atinasho anoiti handizive first name ndiwe kuvillage musi wehuku uyu ndiye akatoita ndipiwe huku ipi akatouya nemudhudhudhu vari 2 nadarrington tiriboy vakanzi right shamwari tiwo makazoita sei ndakati mubvunze vandinongedzera zvakanzi ukuziva kuti huku dziri panapa ndedzamai vari kuharare zvandakuita iwewe ndakushukupa huku yeblaki ndakupa huku yeblaki ndoda kuenda kumhiri kunotengesa madhoo kana tatengesa madhoo tinosangana manheru kumashopu ndokupa $5 yani yako ndakati oraita zvina chakaita se chakashata chidya chetu samadengere mukadya here huku huku iyi takatoidya name huku imaidya ichitiyabva kuvhara muromo tikaipiwa tikati vhara muromo takunyara takuchengetedza mushatu ndopa wakanomirirwa achitaura statement rekutaura rekutanga rakaenda kudare indanisikwena nenda kuchechi asi wakasvika wakataura wakati murume uyu ndaimukomedzera kuti zvenizvo ari kudana namai avo wanga wapiwa huku yevhara muromo ndoya tikabva tanyarari madzimai angu musuwo waenda kumba kwomurume vachizosvika pakubatwa nemurume ndakavati siyanai nekwamuda kuenda vakaita nharo dzandakashaya kuti dzaibvawo nekupi pandabuda pandaenda kuhuni chibva wambomira ndizvozvo here handinomboita nharo havana kumbondirambidza ini ndaenda notora mari yangu $5 yekudzura bhinzi kwandakaita kumba ikoko ko kana warambidzwa nemurume wako kuti nhasi handina kumborambidzwa ari kundinyepera urikuda murume wenyu here mama
Munoda murume uyu? vakandipira kuno kwavo mama washaya amukaenda makambeke mawashaya pandikaenda ndikavashaya makambeke mawashaya murume makataura naye uyu ndikataura navo saka zvimwe zvekufamba izvi nekuvashaya ari kurektika zvese zvokuti ndakavashayiwa kasi pasi pemuchereke chapa ndoparonga handipaziva ari ronga ari kunyepa kwavo chifungai kuti sei ari kunyeperai murume uyu akambondikonza ndonyaya ari kuda kundinyepera iyi akataura paine munin'ina wangu munin'ina wangu wekupedzisira mwana ndati sei ari kunyepera simbomeusa munin'ina taura kuti aindikonza chiti kana akura kukonza wakaudza murume wako kuti aikonza ava ndikavaudza baba vamaudhini vacho vanga varipo musi wacho aunazouzwa ko sei murume wako ari kurambira zvimwe zvisi ari kuvhura asi ngatimbobvunza iyo ndinobvunza murume munomuziva rise akamborwara nepfungwa here muchimuona amunomuona sei ozva vanogona akakurasa nejeri murume wenyu andiraitiraitei handizivo makashaya murume uyu pamusoma kuhama musiwo makaenda mukanoshaya murume wekuti mupuwe mari yenyu ichizodzoka ndo here musiwo mamapinga kuti skin tight yenyu iye makasangana naye here kumvura aiwa kumvura tochera mvura pamba mvura tochera naiwe pavaichera mvura paive tisazonditsemurawo pachema ndanga ndatovabata kudhaya vaungari pamukodhi wakumba kwavo kutsime pamba pavo ndanga ndatovabata vakapotondishedza kuti uyai kunoku baba atinga please musataure nyaya idzi vachibvinza mvura vachitochera mvura hayo musoro wanyu ndandiri ukuyo musoro wakakotamira zvavo amai ava varikuita chishindi chokuda kuda kudanya apa navasipati vabata kudhara kaugara kudhara vakadzi vese anonzi mukadzi wamunhu wangu inini paanopfeka skin tight hakuna mukadzi womunhu anopfeka skin tight ichibudikira kunze kwesiketo ndikunyemberana maini paprevente skin tight basa raini chaicho rakagadzirwa ndiye mukadzi handiti haisiyeyo zvavarikuda kuti munhu kana waipfeka skin tight ozanzi inooneka napfeka sikaoneka wapfeka mini yekutenga unaenda kwavo aiwa skin tight iyo irefu inosvika uku maskini anodhoroopika kushamisha asi akamborwara ine kuti amuberekese vana ii akuna kunonosa udare mahara vati handizivi saka ini amuwandari kuti anopenga panjani wozi amai ava havangazivi nyaya yeskin tight havangazivi nyaya yekutsvaga $5 yavo wotadza kuziva kuti mukomana uyu akazovateera mumashure wotadza kuziva kuti pamugodhi akauya handina kumbovaoneka muri wezifodya muna here muri wechifodya ugati nongoriko naiwe mune muri wezifodya murume ndakatusangana naye ane kapepa kemuri wezifodya achitobva pamba pangu pamba penyu oright naye amai pese paanouya nemuriwo anenge akaisa dhora mukati aiwa ndomusi wako wekutanga wakatondiudza kuti dhora indapiwa namai ava vachiti anzozvikuti mupei mari iri munomu yakawanda ndikatora yese zvinozoonekwa ndichataura nacho chikomba changu chichaita setichakubhadhara indokuva kutaura kuti waizofonerana vari wese naamai vaisirei mombe yavo tidi kuwesta time tokurerai makana makazofane zvinhu mudedzero murumonyu spiro wamakuda kufona murumonyu chengeta mombe haisi mausvaka ibasa kuti muyambuke makuda kushora endai panzi ndapedza nemimi endai panzi ndapedza nemimi ndapedza nemi wakuramba manje kasi wabvuma koidaura kune pasamaya wabvuma nyaya yavo wakuramba amai ava vari kuti
Wewe wakavapa foni anditika wakapa foni iwewe ndo yamaishandisa kuti batane kwa mne mchida kuti pabvise pawindo wada kuya pawindo uzotipa pamusoro ichangamira amai ava pandikavapa foni ndakanga ndati ndoda kusiya mombe dzangu mumaoko memurume wavo inini ndakanga ndichibuda ndichienda kuharare mombe idzi zvesho vakagara nadzo mwedzi murume achichipfudza everyday saka kuti ndimusiye nemombe dzangu asina foni yekuti ndikomunicate naye pakandiremera nokuti mombe dzinofanira kuenda kudhibhi china chega chega uyo haana mombero uyo haana kasazive kuti dhibhi rinoitwa test aiwa izvozvo handizivi hangu wapa iwewe amai avo foni wakazowana here zuva rawakasangana nomurume mukataura naye ndakasangana naye taura nyaya yako ndakamsangana naye ndakamuti foni yandikatumira kumba kwako yakasvika here akati yakasvika ndakati alright uisa laini rako handina namba dzako wozondifonera ini ndakuenda mombe ndasiya kumba ndakanga ndatomurodhi kutoenda akati alright pandaenda kuharare mangwana acho makusenseni akamuka zvoshiva murume achindifonera chii ndo nhamba dzangu idzodzo murume uyu ndakataura naye pafoni iyoyo kamwe chete mudzimai wacho mudzimai wacho handambobvira ndakataura naye pafoni iyoyo zvachose ari kuti akataura newe pafoni mudzimai uyu haasiri akadayira foni pandikafoni yakadayirwa nemunhu anonzi teerera zvandikutaura ndati hamuna kutaura kakawanda ati akataura newe iwe hauna here rimwe romazuva rawakataura nemudzimai wemurume pafoni handina ndichinatsocherechedza inini handina zuva randikafona foni yakadayirwa nemudzimai nguva amai avhuma kudhara toesera nguva saka ndichaziva kuti akuti achikwati ndiani bcause adzimai ava patosaina mombe yavo isusu tatokudaidza panapa tapedza newe kudhara ichienda unosaina apa bcause inini handichada kuramba naizvo zvingasiyana nezvitaura munhu handi munhu avhuma kudhara saka toramba tichitenderera avhuma kuti akarara newe waizviitirei ipapo changamirika amai ava vangataura kuti vakarara neni ndisina zvangu inini vari kundipomera kana vatobvuma izvozvoka zvikureva kuti ivo vane zvavari kuzviitira handina kubvira ndakasangana naamai ava zvachose handina wangona chikwedi chavo chemari mirai tokona zvinopindirana chamai ava chandandinacho ndeche$5 dzekudzura beans wavapira kuti ndakavapa mari wakatouya kumba ndakavapa mari yavo wakasangana navo kupirwa ndakasangana navo vakuda kunosvika kumain road ini ndichibva kugomo ndichibva kudhibhi nemombe wakati ndiri kubva kumba kwenyu ndakati very sorry ndanga ndifanira kuya nemari asi mari ndaisiya kumba ndangumukira kudhibhi wakati alright saka inini hazvichaita kuti ndiende kumba ndasiya mwana wangu arega ndakutofanira kudzokera ndotora mari iyo ndidzokere kumba ndakati hazvina chakaita ndokudzoka kwavakaita neni vachisvika pamba zvosho vachitora mari yavo ndichivatambidza mari yavo vachibva vatopinda murodhi vachibva vadzokera havana kutombogara pamba amunokuenda makadungamidza nezvavataura ivo kuenda takadungamidza vakudzokera apana mari makaita sei chapanana mari ivo vakaenda ini ndobva ndatotinha mombe dzangu dzakutoendawo kusango dzitonofura because dzinongofurira padhuze nepayadhi pangu ipapo handina kumwe kwandikazoenda naamai avo saka uyo anokuvengerei uyu murume uyu manje nyaya ari kundivengera ndeyekuti tine basa ratikaita tese taita basa iri tesitaure basa racho kuti dare rese tine fodya yatikarima tese nemukomana tarima fodya iyoyo ndobva tatanga kuitengesa yaita tichitengesera makorokoza nevanhu vemuraini tichihodhesa fodya iyai takakalkuleta mari yedu yese yakaita about 960 yenge iri kuwana nemurume imwe yacho cash akanga atori nayo ndiye yaifanira kunosvika pa1.5 mari iyo pamwe chete murume uyu ndokutora mari yese iyoyo baaishandisa fodya dzatikarima nemurume uyu imbanje changamira ini handichade kukunyepera ipano zvadaro ndakuchienda kwaari ndichimubvunza mari iyayi ndopakatanga kuti iwa ungandibvunze mari iyoyo iwo chiziva kuti imari inosungisa mari iya ndakaisenzesa ndakatomboda kumuitira hasha zvechokwadi bva ndaona kuti hapana chandingaitira hasha apo nyaya indoitaura chinodzii kuchinditi ndakamupa vhara muromo manauti iwewe ndobva azofunga kugadzirira nyaya yekuti unodanana nemudzimai wemunhu iye handizivo kuti akafunga kuzvigadzira achida kuti ini ndisabvunze mari ndiani wako tinashe handina hama inonzi tinashe ani mudududu
ane mudhudhudhu tinashe ane mudhudhudhu nditransport wanongotitakura Tinashe. nerimwe here zuva ramakamboenda pane mukomana wayo natinashe ayo hatina kana wandi rudidiwe hatina zuva tikaenda pane mukomana wayo natinashe hatina une huku yakashamba kwei huku ndakashaya hobo changami imwe yacho ngererudzi dzewhite dzeblaki kasi yakakurwadza chaizvo chaizvo ndeipi yakandirwadza nini huku yangu yewhite yandikashaya pamba yararira mazai yewhite yewhite plain white kweyeblack yeblack handina huku yeblack yandikashaya ni pamba pamba totally ingauzoti yeblaki zvakaitika uritsa madenderayo huku yeblack yaari kutaura uku chakabata hanga tiri tese dzemusango mabata munani ndina iyeyu savira wangu chabata hanga dziyadziya vandamuti inini chamari ruda hanga endapa muende umba kwako saina ubude handi next time usazozviita iwe wazinzwa ndinotenda changami kunyaya yanga yese wadududza ndinovhima handisina kana handikambotaura saina ayo ndasina mborima naye akazvirimira wega iye anamborima naye muisirei mombe dzake sekunyenga mukadzi womunhu iwe hauna kuona mbichana kana kufungidzira wakaona zvakakwana yakanyura ende hapana akanditiza muisirei mombe dzake ina mumpe ane mombe kudhara vaimzwa 16 akasabhatira muise chiketoni midhondiwanituri vanhu vakareso mupe madengera ake echitsotsera shangwari madengera yako ehuku yako aya madengera aya haasanguka aya madengera aya haasangwa Aya.